kuwapa wavinge kana usina kuuraya 10 cent. Vese vanhu vari ukavana kuuraya 10 cent havana kumbouya pana. Isu tinoda pavanhu vakauraya 10 cent pana vachifakaza vega, because mune vanhu vese vanoda kuziva kuti vakauraya 10 cent haitaura kuti ndakauraya akadini. Newe kana usina kuuraya 10 cent wavinge ng'ombe dzako unodzipani. Havatori ng'ombe dzako dzemunhu asina kuponda hama yavo. Mambo, nawe ndinoti iripo pandiri. Tension maoko angu akadarika nepamwiri wake. Taura peya. Ndio kutaura kwandiri kutoita kuti Tension ndakatomurovawo inini. Ukataura kunyangwe asina kunzi Tension akanyara ipapa ndikuti Tension ndakatomurovawo inini. Wakutaura. Ndio nawe yangu. Ukadaro taugona kuipodza kuti wewe uri kutaurwa. Ipuwa miti moyo nyaya iri kutaurwa iyo na anzani changazi yo unonyepa yo kwanza wakatanga kuenda wari 4 kun'anga wachida kutsipika kuti musasungwe ndiwanani andi makaronga muri 7 kuti todaenda kun'anga wamwe bvaramba 3 wamwe 4 bvawabvuma bwabuditswa wazodzokera wamwe 3 indaoda uya kutambisira nguva yangu panapa nitaura zvekuti vandirowa neshamu sandonongemwana saka chawawinga chi handiika hama dzangu andi hana kundirowa saka wawingei usada kundiona kunge ndiri mwana mudiki ndizvo ndiri kukumbira kuti kukurova ndakakurova saka wakagara mujeri iwewe handida kugara mujeri saka wataura kuti kudii ndataura kuti ndakasara ndirimo ndakavharawa muchitokisa because handina kunga ndatongwa iwe bvunza ganda anokuudza handitauriri zvauda kunditaurira chitsotsi chauda kundiitira ichi chese chauda kundiitira iwe wakandura yawanza fuck off man unopabva ipapo uchimhanya izvezvi saka utiwe kumusha kwenyu chichamaona chaita kuti uuye panapa ndoda kutaura zina nebasa rezimaniwe waone chii chanetsa kumusha kwenyu chaita kuti uuye panapa kana pasina dzokera inozvo bosi sandini 10 cent pamwe mumwe munhu wakauraya waone saka chauda kuhwanda taura chokwadi kuti zvii zviri kunetsa nezuva wakati chimumba mako wakarara usada kuda kuona kunge ndakapusa remember kuti utaura nemunhu akafa zvamakaita zvaizva zvakapera ende nhasi usafunge kuti kukumbira kwawaita nechakunzwisisa tori nehasha nezuva wakati chiwo wakaramba mako ndauda kutaura zina nebasa rese saka uri kuti hapana zvokunetsa saka wauirei kana pasina zvokunetsa kuda kunzi munadzo mombe ukuya kana pasina chokunetsa kuunganidza vanhu uda kunyepa kuti shamo ende da kukubvunza mombe handi wakati ndakaba ndozvandakupindura ini 10 cent ndakupindura mombe ndakaba hungu mombe dzacho dziri kupi ini mombe dzako handida kudziona saka iwe ndiregererewo iwe usade kuda kunyepa zvandauda uchikuita handisi kuda kudzigashira mombe dzako da kuti unotsvaga vanhu vandakabira mombe muzouya nawo panapa totangira ipapo wanzwa wozovati ndakaba moyo ganda akauya achiti chi hana uya achiti munhu anga nemombe dzake dzaiva nemapepa mujuru akati chi iwe uda kutaura zvauda kutaura uda kundiedza iwe unoda kunijairira iwe kwako kungwara kushandisa mushonga kudii kuda kuzoona kunga wakangwara nesuno ndakakudza kuti mombe hauna kuti ndichatanga kuti tina mombe na3 sanizvo wakataura saka izvezvi nguva ungati iwo ndinganetseke newe iwewe ndiwandonetsekana naye manje zvawatodena izvi dakuratidza kuti ndiri murume nhasi wanzwa bhutsu dzasara kumota ungabva iwo kubva kumba watenga zvinhu kumba kwako dzosara mumota iyo iri kutakura mombe bhutsu nemota zviri kutakura mombe zvinoenderana papi
Auya Tencent mese munoiziva, mese munoiyeuka. Iye zvinezvi sekuona kwamuri kuitaka tava marusape. Tirikuda kuenda kumusha nemusha, vanhu vese vakadomwa naTencent kuti ndivo vakamuponda, vakaripa nevasina. Toda kuti tinzwe kuti zvakamira sei kune vakaripa. Ngoza ichisiri kuvashungurudza here, ko vasati varipa vava papi. Ndosaka muri kuona tiri munzvimbo inoka yerusape. Pari zvino taakunanga kumaruzevha, tinoonzwa kuti zvakamira sei. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media is taking you to another level. Mushauna haranga heroyo. Vakaponda Tencent. Naizvozvo muno mumotokari ndina headman uyezve sabhuku. Vachazvizivisa kuti ndivo vanani. Uyezve pari zvino ndofunga tiri kunanga kumba kwaChangadzo. Munomuziva, takamuburitsa. Headman, tinokutambirai muchirongwa. Tinotenda. Ini ndoitwa headman Matembedza. Ndini nzvimbo yakaitika chiitiko chekupondwa kwaTencent. Saka tiri munzira takananga paChangadzo kuenda kundoona waChangadzo tinzoti pane zvichiri kunetsa here pakubhadhara kwavakaita mhosva dzavo. Saka ndo kwatiri kutoenda izvezvi. Changadzo akapedza zvese handiti? Changadzo akapedza. Yes. Ndofunga mhuri yeZimbabwe ichiri kuyeuka Changadzo. Nokuti ndimi makatituma kuti ko zvamira sei. Sekuvimbisa kwataita kuti taakuenda pamba paChangadzo, ndomusha wamuri kuona iwoyu watasvika uri kurudyi. Regai tione kuti panani, sezvo vanhu ava tisina kuvafonera kakuti tiri kuuya. Naizvozvo tinovimba, tinovawanawo varipo. Ndo pamushaka paChangadzo. Aiwa, dai pasina mhosva dzavanozopara idzi, musha maonero andikuita wakavakwawo zvakanaka zvikurusa. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, mazuva amire kufamba, mazuva amire kupindana. Naizvozvo tati isusu tishanye pamusha pavaChangadzo, munovatondera paya vachiripiswa mombe naTencent. Chinangwa chaita kuti tiuye pano ndechekuda kuziva kuti ko mhuri zvayakaripa pane matambudziko here aichiri kusangana nawo kana kuti zvinhu zvese zvaringana. Naizvozvo regai titaure nevemhuri tinzwe kuti zvakamira sei kubva zvavaripa kusvika pari nhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pane pambo kuti vanhu munonzi maripa, mangwana muramba muchingoita maproblems amaiita kare. Nyaya yenyu yakanaka, si chinoitika ndechekuti paya patakauye kwamambo, handiti makanzwa waChangadzo wachitsanangura kuti ina dambudziko randaona but semusha
vanhu vakangoti tichenese zita remusha wenyu but dambudziko rekuti pamusha pangu kana kuti mumusha mune dambudziko ratiraita nenyaya iyo hapana. Saka sezvinhu zvakanga zvichiramba zvichiitwa nenharo vakapedzisira vachingobvuma zvese zvese. Saka ini nangu handina hangu zvakawanda zvandingataura, ndinongoona iyo asi sepamba pano semhuri nemusha isu hatina dambudziko ratanga tichiona, but nyaya yabuda kusocial media manje ichitaurika ndo pakaenda wachangadza kumusha wachiudzawo wemusha wakati iwe chienda unobvunze kwaishe wemunhu iyeye kuti zita rako riri kubudawopo zvakafamba sei, iwe uchiti wakangosvikapo 2 minutes. Saka ndo paakaende kwaishe wacho ikoko kundobva abvunza zvikazi munhu wacho uri kubudirwa wati hazi ndoda ungoripira chero munhu wese wakasvikapo ndandiripira, ndokuenda kwaakaite kwamambo kundoripa. Oho, semhuri hapana dambudziko ramanga muri kusangana naro? Ichocho ndochokwadi ichocho, hapana dambudziko ratati kusangana naro ba, asi kuti vanhu vakangoti wachenese zita remusha wangochenese musha, nekuti ngozi inozi chero ukapfura nepo ukangotaura chero mashoko akashata unongokuteera. Saka isu hapana dambudziko ratati tisasangana naro, zvese zvaaitaura zviya ndakatoshaya kuti waizvionepi yetese anga ari manyepo. Ndo anozi manyepo aya, manyepo chaiwo. Ende izvozvizvi inini ndakuzvitarisa, saka ndakunyatsa kuona ndiri kuona kuti vanhu ava vakuita sekuti vanhu vari kutobire vanhu zviro, nyangwe akaurayiwa but maitiro acho zvakuita sevanhu vari kutobire vanhu zviro nekuhwanda nekuti ngozi. Hatina dambudziko ratakambosangana naro panobe. Alright, ameno mwanakomana zvaungadawo kutaura? Nangu handina mashoko akawanda, asi kubva nyaya ichiitika hapana kana chatakamboona. Inini ndairi kufamba panapa nyangwe biye, hapana kana nyangwe zvandakambosangana nazvo, nyangwe even kuti mhuri yafamba hapana kana zvaimbobatwa. Saka ingozi rudzi yakadaro isingabatwi mumusha kuti une ngozi, hapana chakambobatwa kana chipomidzirwa chake, hapana chakambobatwa vanhu vachifamba. Saka rinoshaya zvekuti ngozi yacho yakamira sei, ende hapana kana chatakambosangana nacho chinoratidza kuti pane zviri kuitika panapa, kuti magariro ataingoita ndo atinongoita nanhasi, hapana chakachinja. Hatina chiri kutinetsa, hatina chakambotinetsa. Saka zvingareve here kuti even vamwe vari kunzi vanofanira kuti varipe vanogona kunge vasina chavari kutombosangana nacho? Hatizozivi kana paine unonga aine ruoko rwake rwakanyatsokuisa, nekuti Tennyson achitanga kubuda wakanyatsobuda achitaura mazita evanhu 2 kuti wandanga ndichinyatsoda ndinhingi nanhingi echitotaura mazita evanhu 2 iwawo. Saka kuti unyatsozive kuti chaizvo zvacho ndezvipika, unenge wakutozvishiya kuti ingozi here kana kuti kwakungotsvagawo pfuma muvanhu. Because makawazwa wachangadzwa wachitsanangura zvawakatsanangura statement yawakangotsanangura pakutanga iye wasati wataurirana neiye wacho unoti ndinobudirwa, ndizvozvo zvakatongoitika. Hapana kana kuti akazombofamba naye kwaakarohwerwa kuzasi uko kwamujuruko munhu iye kwaakabatirwa, ndobva watongosvikapo nguva yamatosvike panapa iyi yatikutaura tese yakatokura nguva yawakasvikapo, ndobva watodzokera pangoro yawo yeuswa, ndobva watoende kochete uswa, ndobva watoipamba panapa. Ava vakazosara vaine munhu vachizotakurana nemunhu kuende kunzvimbo ndofunga 9 kilometers wachifamba nemunhu wachirova vari wegawo. Saka kuti tizoziva kuti ngozi yacho yakazozi vachangadzwa varipo zvafamba sei. Saka isu vakangoteedzera kuti ini chokwadi kana manyepo chinoripwa. Saka wemusha wakangoti iwe ngatingogadzirai zvinhu zvidini zvikwane tingonoripa. Saka zvekuti hazi paingane matambudziko panapa munhu iye unotonyepa. Ende inyaya kutoti paya tiri kwamambo chiduku isusu madzimai takadoti tikwire kuya kwaingane varume wedu zvikanzi madzimai garai ikoko kana kuno kwangu bagara ikoko. Zvoti dai ndiri kumberi kuya ndakatopindura kuti imika nyaya dzamuri kutaura muri kudziwa nekupi. Ndakapindurana naye iye wacho waizviti ndiri kubudirwa nengozi yacho. Inini ndini mudzimai wake. Wakataura mamwe mashoko kuti hanzi muri kuroana nemapoto muri kuita sei. Isa hatina kana dambudziko pamba pedu pano basi. Hanzi mapoto ari kuita sezve? Ameno pangu akati hanzi yausikurohwa nemurume nemukadzi nemapoto here kudidi.
Mastatement ake saende kunyepa. Ende kana ngozi zvatinoziva ngozi kana iri ngozi haibudi kumusha kwayo zviti. Hakuna ngozi yakadaro. Ngozi dai yanga iri ngozi yanga iri mumusha medu muno. Yaifana kana kuuya pandiri inini handiti. Yobuda ndiwani. Ndichitaura ndini Tenseni ndakaurayiwa gore rakati ndoda kuripirwa. Kwete kuti ngozi inonobuda kumusha kwayo. Zonzwa na social media kuti anzi uyai muripe zvazodai. Kuna ngozi yakadaro. Chivanhu chacho hachina kudaro. Zvakuita sekunga pane zvimwe zvinhu kana makuramba muchiye pano muchibvunza kuti zvakadii. Pane zvimwe zvinhu here zviri kutaurwa. Iwo ngagari. Wachatomboti kuzwa nezva Tenson because wakatopedza nyaya dzacho kare. Iwo kana wakati wakaurayiwa nekwachangadzo ngagari. Iwo kana zvazovabata cheko vachadzoka kunuku. Vanodzoka varegi kudzoka. Kudzoka varegi. Ndozviziva kuti vachadzoka. Achadzoka ndiani? Tenseni. Achadzoka. Kamuti zinopera zvakadaro. Achadzoka. Pfuma yawakatora kana wakatora neudyiri hwachinyepedzera kuti newo changadzi wakandiurayawo neshamu mbiri dzaakasvikourova munhu shamu dzacho kashamuka tete kaiti ndaishaise mombe kana enda kangobatira pangoro kemugodo kudidi kanotungire mberi kwemugodo asi ndo kandakasvika ndikatoti koyaonozani ndobva akataura zita ndofunga makazwe statement yawo wachitsanangura ndo zvawakaita chete kuzosimuka nemunhu vanhu vachidini zvese avanga wasicharipo. Saka vanhu vanongoti wemusha vanongoti ngozi inoripwa ende wakwamambo waishe kwashewa Tenson wacho wakangoti ngozi inoripwa kana wakatosvikapo wakarosha muviri nyangwe kakari kamushapuke nguva ushapure mwana unotongoripa tikaripazve saka chimwe chava kuda chii ende susu hatirambi hatisingakwanisi kuramba ba nekuti baba vangu inini vakasvikapo vakarosha mudzi wakarora asi pakutanga pavidhiyo yamujuru akada kuti iwewe ndakakurova shamu mbiri zvikanzi iwe shamu mbiri dzinouraya munhu here saka apa dzakazouraya munhu shamu mbiri pana changadzo dzakauraya munhu ndozvazvakutasise nyaya statement rake raitauri pepe hakuna ngozi inoti ndambojamba nhingi ndakuende pana nhingi makaionepi ngozi inoti handiendi pana uyuba nekuti haana chiro ngozi inotopedza nyangwe musha wacho usina chiro kana ichide kuuraya inotouraya kana achiziva vanhu vane chiro nevasina akasiyire chifamba achienda kuna dhakashi kuti hana chinhu chifamba ane chii ane chinhu chifamba nadhakashi ndiani chiripo ndechekungoti iye wamuri kuti Tenseni wacho nevanhu vekumba kwavo vane vanhu vavo vari munomu vanenge vachivaudza mashoko avo avanenge vachienda vachinoti zvakadai sekuti panapa dai paine kana kuti dambudziko chairi rakaonekwa otonoudzwa kunzi izvizvi kune zvakati zviri kuitika saka iwe oshandisa mashoko evanhu kwete kuti ngozi ngozi yacho hatina kuiona be vanhu vakadii kurwara vachifa mudzinza vachifa ngozi yoripwa ichinyatsozivikanwa kunzi ngozi family yakafamba yafamba zvatenderera pasocial media nekuti vanhu mumhuri chinoitika ndechekuti zvikasvika pasocial media umwe akadownload akatoona kuti ihama yangu vanhu vakagara pasi vakati ngatifambe pakufamba makawanda inzi isu hatisi kuona ropa mukati memusha hapana chatiri kuona saka isu tiritonetseka kuti ngozi yacho yakabvepi saka toti isusu in short vaishandisa chisimba chekutyisidzira chekuvhundutsira kuti mukaregedza zvinobva zvazodai nekuti chinogona kunge chakaitika vane shamba nditi ongo ndechekuti kune 2 ava vari mberi kwedu handiti makanzwa mastatement aitaura kuti iwewe ndiwo wakazondiponda iwo ndiwo wakadai pana baba wangu inini hapana chaakataura kuti iwe ndakakuraya sei hapana wakandiuraya hapana chaakataura kuti iwe wakazondigura gumbo wakandidai hapana kana chaakataura makambopabata uku kwese uku aitotaura kuti iwewe ndiwo wakandiponda iwewe ganti ndiwo wakazondirova musoro wangu pakadai pana baba wangu hapana pakatsanangura kuti iwewe changadzo ndakakuona papi iwewe ndakakuona papi hapana pakatsanangura mukateerera nyangwe pane zvamaherekodha zvese hapana pakatsanangura izvozvo kwakuri kutoda kutoshichidzira kuti iwewe ndakuzokudai kana ukadai ndakukudai kwekuti munhu wenyama baba wangu iye andi kuzviita munhu akafa
handiti saka kwakutovhundutsira kuti munhu abvume vaone kutora upfumi vapfumi vachiti hama yedu yakaurayiwa nedzinza redu isusu nehama yekwedu but pasina zvakadaro saka isusu takangogara tichaona nekufamba kwenguva koizvo handiti zvakangobudwa after 16 years pamwe zvichatozobudwa isusu wacho tisichariko kuti chii chakatora nzvimbo chokwadi chozobuda asi tingangotaura redu zvakawanda zvekuswera tichiti takatoripa tozoona maresults mberi iwo kana vane chichawanetsa vachazodzoka votaura kuti papera zvavo zvakadai kana dai yaida kuti wona changadzi yowe kana uri kuti wakandorasha mumbiri handiti zvavo zvisingazofanani zvavo zvisingafaniri kufanana nevamwe vese vari kunziwo ndiwo wakatozondiuraya uwo wakazondidai pakuenzanisa kuti mombe munhu wese zvisingazofaniri kufanana kudaro saka asi isusu takangogutsikana kuti chero wakatore pfuma yawo achiti wakaurayiwa zvakanaka asi kana wakatorawo asinawo kana zvichizonetsawo neupenyu hamene isusu hatina chakatinetsa kuti tiunganidze mombe dzacho ka chakatotinetsa kuti todzitransporta kwete kuti dzinge dziripo kuti dzinge dziripo shoko rakatongoziviswana se 2 days wakomana because nyaya yanga yagara ichizikanwa mushure mekunge munhu ambosungwa kuti mukomana baba wakambosungwa nenyaya yakati handiti saka yakanga yagara ichizikanwa kwazonza zvazodai izvo avakati ini ngozi yacho handisiziva kuti yakabvira papi nekuti ina handina kumuuraya munhu kanzai hazvinetsiba ngatingogara tapedza saka hazvina kana kutombotora nguva saka hapana kana chakambotinetsa kana kuti titi takanetsekana nei mombe dzacho takangounganidza 2 minutes tikatoendesa 2 minutes futi hapana munhu akarwara kanzi ari kukonzereswa natension hapana munhu akafa hapana munhu akamborohombamo nemunhu wasingaoni saka zvese zvaitaura izvomukoma wamurume wangu anga ari panapa anga ane twisa panapa akatoshamisika kuti zviri kumbomhepe hatina kana zuva rekuti munhu ati ndatadze kurara pano vanhu vamweni wakatozouya wakabvawo musha kwaipisa waitorare panze apa ndaitowadzisa panze apa ichitotorare mumbao pana pakatoita nguva yekuti papaina vanhu anga vari kuma20 chako kuti watorara mudzimba umaipisa vanhu vaitorara panze ndazoenda newewo kudanga usiku ukati ndachinja ukazodini zvese zvaitaura zviya zviya inini ndakanyatsoona ende panapa pamombe dzese dzakauya panapa hapana mombe yanga ine matserekete yaitaura kuti mombe yematserekete hapana kana 1 ende mukatarisa kana mombe dzese pamombe dzakatanga kuendesa vanhu isusu mavhidhiyo tichimaona taitoona mombe ichituro wedzichimhanya kuenda dzedu dzakaenda dzakapinda dzakadai kupinda mumamiti kudai kuti mhanyira vakamhanyira vari 4 dzakaramba dzechitu dzacho futi dzakaramba saka kana dzadziri dzengozi chaiko dziri kuziva kuti tiri kuende koripa dzaizotizei straight zvaite dzingi dzakatiza dzikapinda dzakadai vakamhanya vakadzikomisa vakadai pane nyaya saka isusu hati endiko kwachifuya miti ivo ndo vachauya kana vachauya painewo zvavachaona vachauya kana vasina havana titoziva takaripa zvatopera makadiwo muri eZimbabwe ini ndinoitwa Nelson Changadzi ndiri mwana mukomana mukuru wavachangadzi ndinoti kubva zvakaripwa tension kana kuti kubva zvakafa tension kusvikira pari zvino hapana changa chitinetsa mumhuri medu magariro ataingoita ndiwo atiri kungoita nanhasi saka naizvozvo ndinongoti ndatenda hangu ndanzwa muchiti mimi hongu vanogona kunge vakaita zvavakaita kana chiri chokwadi aiwa takavapa chi mombe dzavo asi kana dziri nhema mune ramangwana vachazouyawo manga muchireva kuti kudii ipapo ipapo ndanga ndichireva kuti kana baba vangu vasina kuuraya tension zvamazviro kwazvo mombe dzatakanobhadhara kana kuti dzatakanoripa tichipomedzerwa mhosva yekuuraya tension dzichagona kudzoka mune ramangwana kana kuti mumakore anoteera zvichireva kuti imimi semhuri makaifambiro here futi nyaya iyoyi kuti muzosvika paconclusion iyoyo ndingangoti hatina chatakafambira kuti tisvike paconclusion iyoyo asi chivanhu chedu isusu
chatinoziva ndechekuti kana ukaripa mhosva yakafanana nekunzi wauraya munhu iwe usina mune ramangwana zvamunei makaripa zvacho zvinokwanisa kuzodzoka nekufamba kwenguva. Ini ndini Headman Matembedza wekuno kunzvimbe ward 31. Nyaya yatafambira kuya kuno kuzonzwa ndeya Tencent. Tichinzwa kuti vakaripa nevasati pane here zviri kuvanetsa, vakaripa vacho zviri kuvashupa here zvavakanga vachiona. Asi pano mhuri iri kukachamadzika kuti takaripa hedu asi hatina chatanga tichiona. Saka ndinoti inini kumhuri kwa Changadzo, aiwa musabatikane kana paine zviripo zvisina kukufadzai mumaoko enyu usipo zvichabuda zvega pachena. Imi migutsikanai kuti pakutsanangurwa kwenyu kwamaiitwa kunzi muri mukati mekuponda Tencent penyu makatopedza. Mongomirira ipapo kusvika zvinozotevera kumashure. Right baba, tauya chinangwa chaita kuti tinge tichiuya kwamuri ndechekuti tiri kutera vese vakaripa nevachazoripa kunhau yaTencent. Imimi muri mumwe wevanhu vakatopedza kare. Taida kunzwa kuti kubva zvamapedza kuripa muchine matambudziko amuri kusangana nawo here kana kuti zvese zvaakuendeka? Hapana chandandagara ndichimboona. Ndagara ndandisina dambudziko. Kutongoripa kwandakaita ndakanga ndichingotyira mhuri yekwangu kuti ndizvipedze ndirege kusara kana paine vanoda kuita ushereketwa kumusha kwangu vasave vanonenedzera pamhosva iyi. Kuti hapana chandandagara ndinacho, ndaingoda nechekuti zita rangu richeneswa pasina kana chinhu chandakanga ndaona. Ndakangoendera ndega. Nanhasi mugaro ndandakangoita ndiwo zviri kutoendeka. Zvazvingorizvo ndizvozvo. Asi tochiongorora kwamuri imimi tingati makagutsikana here nekuripiswa mombe dzakadaro? Kunyangwe ndanga ndisina kugutsikana asi ndio zvaaida, nekuti ndizvo akakokera kuti ndizvo zvakakokera mhepo yake kuti ndimupe kuti ndinogutsikana ndizvandakaita iye ndiye anofanira kugutsikana ndizvandakamuitira. Imimi hamuna yenyu basa nazvo? Handina kana problem nazo. Hongu mhuri yeZimbabwe vakuru vatinavo tavasvikira kumba tikawana ndofunga maona mhuri yavo ivo vanga vasipo, saka tazonzwa kuti vasvika kumashops ndokwatavatera kuti tinzwewo kuti zviri sei. Aya ndiwo mashoko vari kutitaurira. Maybe mashoko enyu ekugumisira ndezvipi zvamungade kuudza mhuri yeZimbabwe? Zvandingoda kuudza mhuri yeZimbabwe ndezvekuti zviriko zvinhu zvinowanikwa mukurarama, asi kana uchinge wasangana nedambudziko rakafanana neiri ita kuti zvikubve. Mhosva yechokwadi inoripwa, isiri yechokwadi inoripwa. Kana uchinge wanenedzerwa zvisinei kuti wakazviita hauna kuzviita, asi kana ukanenedzerwa unokumbiswa pachiwanhu chedu nechigaro chedu kuti uripe matambudziko apere, kune mhuri inogarisana newe zvakanaka pasina matambudziko. Asi Tencent musuwo yaitaura kuti pane zviri kuitika kumba kwenyu. Kwaye dzaingori nyaya? Dzanga dziri nyaya dzake dzekuhumana kwake. Semunhu akanga achida zvinhu zvake, takaita kuti mhuri yekwangu ndiyo yandainyanya kutya, kwete kutya Tencent kuti hapana pandakagara ndakamuona. Maita kuti mugarisane nevamwe pasazova nechinonetsa wozonzi ndiye uyewo kunzi akauraya nhingi. Aiwa, no tazvinzwisisa. Tinotenda zvikuru nemashoko enyu baba. Mazvita. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurika pano. Mhuri yekwachangadzi iri kufila kuve short changed kuti hongu baba kana vakaparticipata pakurova shamhu mbiri. Chekutanga vaigozobhadhara mari zvavakaripa zvese zviya zvinoenzana nevakaponda. Why? Chechipiri vari kutaura zvakare kuti aiwa isusu hatina kana dambudziko ratanga tichisangana naro, saka nyange zvazvo mauya kuzonzwa kuti tigere sei tirungogara semagariro ataiita kare. Tencent anofanira kunge akashandisa hunjire kana kuti pane
zvakaitwa nevakasiyana-siyana kutsvaga information yezvakatora nzvimbo vochishandisa mukana iwoyo kuchitora mombe zviri kunze kwemutemo, asi vari kuti hazvinei, it's a closed chapter. Asi kana vari vakaita zveumbavha mune ramangwana tinogona pamwe varipo vacho vasisipo, asi nhau iyoyi inogona kunangana nana chipfuwa miti kuti vadzosere pfuma yavanenge vatora zvisiri pamutemo. Ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatisakari mune zvimwe zvirongo, asi sekuimbisa kwadaita munhu wese ari kunongedzerwa akabhadhara neasina. Tiri kuzoenda musha nemusha tichinzwa kuti zvakamira sei. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.